ndangoti tingoya tikugadzirisa nyaya taita hamboposta Brian panhingekini yake akuti hanzi ngochani dzinodi kurora ngochani kuita sei nhai taitidza kuda kutaura nezvadzo nyatsouya nemusoro wako wenyaya zvakanaka zviri straight tobva taisa nyaya dzecho pachena ini ndauya ndiri uya tibva taisa nyaya dzecho pachena. You know what, Zim community, zvinhu one chamunofanira kuziva, if you want to create content kana uda kupinda munyaya dzamama V nanhingirikini pinda zvakanaka usade kupinza nezita rekuti yanzi ngochani dzazota sei wazoya nemusoro wekuti ngochani paBrian sei zvikupindirana papi Brian nengochani une nyaya dzako dzauda kuwanda kana une nyaya dzako iwe naHollyton namama V go direct usade kuisa the LGBTI community because if you are quiet we are quiet. Number one, iwe wakazviti straight nezuro uno wangosingasvire mudhidhiwe kana kuti wangosingasvirwa mudhidhi chichauda kutiudza maV11 tinawo maV11 tinawo taiti huya pano utaure nyaya yako. If you want to fight nyaya yaHollyton namama V go direct, don't involve the LGBTI community because you are one of us. You are one of us who doesn't know kuti iwewe taiti we took pictures with you. Hatina kushirana. Ngochani dzazoita sei panyaya yamama V wakadi kunomira mukoti kana kuti wakadi kunosaina inonzi affidavit kana kuti inonzi chiko we kana kuti inonzi chiko we ngochani nokuti wabikirwa Brian nemukadzi wako chii chinoshamisa paBrian idya kaBrian ubva wanyora kuti inonzi chii kutonga mumazuva ano healthy Koye anotadza kutengasa anonzi rights ramama V mukore uno ungabika Brian mukadzi wangu anogona kubika Brian anogona kubika chibage asingazoti kuZimbabwe kudyiwa chibage chinyoro mazuva ano ndiani taiti dzikama ufunge iwe maromo ako anenge marwa tata ngochani hauchaenda kuswera uchirembedza nekuti wadzo wabikirwa Brian. What's so special about kubikirwa Brian? Kuda kutsvaga nyaya kuda kutsvaga kuti hanzi vanhu vanozoti attack shaka dzikama pakamhata ufunge ende tema dzaunosvikira taiti nditokuudza ini nemuromo wangu kudai tema dzaunosvikira hatidi munhu ada kutsvaga vamwe vanhu nekuti hanzi ningekini ngochani iwe hauzi ngochani. Who doesn't know kuti iwe musuru unotonanzva ende haudye futi nemboro chete unotonanzva nemuromo iwe wacho wangochidya Brian. You know what, if you want to get involved nenyaya dzamama V naHollyton go direct, don't involve us. I provoked you because you provoked the LGBTI community. That's why I came here. Kumata kwenyu mimanda daily update because ndimi munenge muchikudzidza zvinhu zvisine basa rese and we can stand. I'm not standing on for myself only. I'm standing for the whole LGBTI, no matter in Zimbabwe, no matter in South Africa. But the fact that the rainbow community, you don't have to do that, and you don't have the audacity to do so. Go direct. You are a socialite, you will celebrity. We appreciate it, and we like you, and we love you. But don't provoke us, the LGBTI. Nyaya mama V naHollyton, they know each other. They whatever they are fighting for, it doesn't involve any other person. It doesn't involve us. Me as an LGBTI. Nasi wabikirwa Brian nechibage chakaningirinwa chinyorwa kunyonyora ngochani hadzidi kuroora iwe wakaroora newe tati wakabvisa mari kugara zve titangire ipapo. Mingani misuri yawadya muSouth Africa mukadzi unaye asi wakadya wakashirwa nevarume vangani. Dzikama musamboti ningirikini ufunge anodza ndidangu iye ndiani ende kuposti yake yatiningina Brian mumba manoverenga kuti anyura kuti kudi the fact that anyura kuti ngochani, the fact yekuti anyura kuti ngochani ndiyo andiri kumuprovokera. Ngaadzikame ngochani ngochani kunge usiri ngochani chii chinoshamisa. Adya bhifi, adya nguruve, adya chicken, vanhu vese vanongonzi vadya nyama. Nyarara zvako because kusim2 unotokuziva ende unotoitwawo iwewe ende unotoitawo kusim2 saka hapana kana chinomboshamisira ufunge.
kana uchida kungodya raisi ramama vhi unonongopechesa online vari kutengesa wopiwa vanotokutumira nometa wavatuka izvezvi mama vhi ndomudandoro vanobva vatokutumira raisi racho because unenge wabhadhara. But the fact that you are provoking vamwe vanhu ndio zvataramba. Siyana nenyaya dzevanhu. Kwai mazuva iwo anga asina mari aibhadhara chiko ningekino andanga chiri wanga. Mazuva iwo anga asina aitawo mari anga chiri wanga inde tava tinombowirana zvemari otherwise daida mutengesera ndaimutengesera. Saka ngaatenge raisi ramama vhi zvakanaka kana achiteerera nziyo dzaHolitech oteerera nziyo dzaHolitech zvakanaka obva asubscribe. Ndo zvinoita munhu ari well educated, munhu watoziva kuti maturity. The fact that angoisa LGBT pabhiriyani yaabikirwa nemukadzi wake ndo zvandiunza panapa mufungo. We don't provoke people. We don't. Asi iye ndiye anotanga. So ndatiregai ndiuye ndiite nyaya iyi ndiclarify pajekerere kuti ngaasiyane nenhau dzengochani because ngochani dzachowo vanhu and if they want to provoke tinomuprovoka chokuti anotoshaya mufaro zvekuti ndinogara kupi zvekuti ndiri kuita sei kana iye ngaazive zvemuromo wake unenge rwatandara rwingochani pane kuda kusiyana nenhau idzi kuti anzi ngochani ngaasiyane nekutukana nengochani because isu tinomutuka and I'm not only one person. Tinomuda isu tinomufarira, we don't whatever which happened with us makangondona ndakazvitaura ndakabva ndazvinyarara but the fact that adakuramba achiudza ngochani asi haasi kunakirwa nebeche nekumba kwake, haasi kunakirwa nebeche because wakanzwa munhu anokomenda paposti yechikafu chabikwa nemukadzi wake akutaura zvengochani zvinoti achiri kuramba achidzokera kungochani. Takambozvitaura vanhu vakati ndinonyepa asi muri kungomuona ndiyega nauya nenyaya yake yekuti ngochani. Vaenda kuenda kunotaisa posta yaposta yeBriani nechibage chinyoro nefish ibaka yawo here kana kuti muramba handizivi kuti anyorwa kuti kudi. We don't stand for zvinhu zvakapusa kudaro. We have been abused whatever imastraight muri kuitei. Ngaazive zveupenyu hwake. Taitimuudze kuti adzi ngaazive zveupenyu hwake. We respect him. We respect mama vhi tinotovada mufunge ndosaka ndatoya panapa. We respect Holitech but we don't get involved munyaya dzavo because isusu hatina umbowo, hatina chekutsigira, hatisangatsiko pawakanetsana. Taiti akuda kuuya nezita rekuti ngochani achida kuprovoka ngochani panyaya yamama vhi. Ane nyaya dziri behind this. So what I'm saying is this, ngaaende direct kana ari kuvacheko mama vhi vanomumamisa. Ndosaka ari kuvatya, ndosaka angoya nezita rekuti ngochani vanomumamisa. Vanotomumamisa ndosaka asina kutombotaura dai angotaura nyaya yake direct kuti mama vhika atoziva kuti mama vhi vatoswera vatomudonera vatomumamisa. But ngaasiyane nenhau yoda kutaura kuti ngochani zvakazodini nengochani. Chiko chinoshamisa nengochani mazuva ano. Munhu angada kutanga kutaura kuti ngochani dzichashamisa kutaurwa mazuva ano. Ngochani dzichatyisa kutaurwa naimi mazuva ano. You have to be open-minded. Tight. Please send this message. Tight. He has to be open-minded. Sekushira kwakangoita musuri before akagona kunyepera mukadzi wake kuti iye straight iye atiziva kuti anotoshirwa futi musuri wacho. Saka that what you are supposed to be doing. He has to learn to live the life ari straightforward. Not kuti hanzi ndidonta dzoke kuti ati straight haasi straight uyo.